Play the music. Oh, I like the way you said it now. Two, one, go. Bonjour monsieur Kevin. Bonjour monsieur John. Bonjour monsieur Kanyedi. Ndangayiro nemuhana, umoyo nemufungwa, kumbanda kusua. Varisiska ina Polina, agasia ogara, ndino imbari kukura. Opeza ninokarorota, zuwa na zuwa, norota mai wachichema, wachishima misoti, adiro kumanango. Chidzoka, pandiri, unoriva unozoka pandiri. Chidzoka, pandiri, unoriva usipo pandiri. Chidzoka, pandiri, unoriva uibairi. Chidzoka. Those are the sounds of the BASS 99.78, broadcasting from Zimbabwe. Good morning, ladies and gentlemen.